Sister, mira. Ya, haizvima kundida ka. Ya. Ndauya kane koko ni nyama. Bataona. Koi koko e. Anta kuda nanta ndichitaura newe padzamuri pashopu ere mukati handingabuda nemukomana zvichiromberombe vakomana vasikoro vakamira muno marombe zuva riri kupisa ndiri kupiswa nezuva dai ndichitomwa nedringi ndichitomwa zvinani chicken Saka takutodanana panyaya dzeichipo. aiwa ndogona kanguwafuta zvaunoda usikuona here tasaona ndiri serious yakaita sei ndiri mukomana kuti andimbokujise cabbage wambokuona mukomana anokutengera chicken muna January wakomana zvinyatenga cabbage Hapana kana kudanana kwatitorai koko yenyu. Aiwa tambira chicken aiwa tambira chicken inda aiwa kaninda Aipa chitongotaura wangu kuti ndimungosiyana ndipinda aiwa utaure une mukomana rodana ndakaona nezura pachitenga cabbage inda unondirambire kudani mani chicken tasaona ona matrai kana cabbage ranga riri cabbage re salad izvozvo ndo zvandiri kuti aiwa nguva inoyi unofanira kuita salad yacho futi pasaidi ine nyama urikuona here tasa serious andiri aiwa ini ndiri serious mani chingondida iwe huona iwe tachingofuna tambira chicken ngatipinde mumba kati aiwa kaniona kaninda kani chimotendera ribhora kani ndakanonoka kuza sei uri bhebi nyama hatidi kuita kunge vana vadiki uya chimotendera ndoni pamwe uri chikandoti chimotendera ndoni kundakanonoka kuziva sei aiwa takuda nawangu tambira chicken watiwa utaura neni kuti handina chandani nacho ndakuratidza ndiri serious koko iyo iri apo ndainzwa koko iri apo ndatenga nyama iri apa ndakutengera nyama handimdeni original nyama audye mavheji ukadani aiwa tora izvi zvenyu mubude muende aiwa ndisiye izvi ainda munopenga chete alright nongoseva wazotora kabebi